ndichikutambira zvekare pano patirare 263 pano vachanga ichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yezimbabwe. Ndini wenyu hatirare ndichanga ndichikutsvagirai nyaya dziri kuitika munyika yedu yezimbabwe. Chandinokumbira kana uchiri munyowani, ndinokumbira kuti usubscribe wotina on the notification bell kuitira kuti patinodzoka neimwe post pano patirare 263 uchange uchizviwanira. Nyaya ndava nezvamuzaura nhasi inyaya yababa Aleck Macheso, baba Shero namaJuice. I think vazhinji vanoziva maJuice. Uyo murume aitambira Aleck Macheso achitambisa dumbu. Murume uyu anga ane chipo chake ende murume uyu ane chipo chekutamba. Zviri kunzi Aleck Macheso namaJuice havachashandidzane vese nekuti Macheso adzinga maJuice basa. After nyaya dzingirwa maJuice basa inyaya yekunonoka kusvika pabasa. Iwoneka wakanzouya kubasa na9 wosvika kubasa na1 ndo zvadzingirwa maJuice basa. Zvichireva kuti havachashandidzana vese, maJuice haachisiri kwaMacheso. Ndokumbura mutauro zvamunofuka kucomment section. Kana makatowirirana time chinhu chese chinoda kubatirwa time, iwe ukanzosvika na1 svika before 1 kuti ukasike kusvika panzvimbo inenge wanzi tisangane. Asi maJuice ainonoka kubasa. Mune makawirirana na11 munhu waya na3 achiti ari kuya kubasa. Ndinokumbura mutauro zvamunofuka kucomment section pamusoro penyaya iyi.